manje ndanga kuprofita ngeexperience etulukuita muno yokubandararoyi ndange ndakuprofita munazo nditsvagawo inenyaya ndautotraina ndozvindototi uyo muroyi unotomuona neaction dzayo nekutaura dzinochizopedzerana timu dzacho murewa mashanganise yapo epajuru yapo pamusoro murewa machanganise eri pano murewa juru eripo tisati tapinda munyaya yavo inini handina zvakawanda zvekuda kuti nditange ndataura ndinoda kutaura ngenyaya yemare yetransport nechikafu tozopinda kunyaya yavo. Ana machanganise ndipewo mare yangu yetransport ndengotizopinda kunyaya yino. Pane $25 inokota kambokutaurira $25 plus $7 yendakazoita izvozvizvi because mare yangu haina kukwana makandimima futi nemari yechikafu. Saka pamare yamakandipa $26 moda kundisa $7. Pane mari yetransport yatakauya kubata baba $25 tiri kuida. Handichazivi kuti aina kubviswa here mari? Haina. Yakabvisa mukasara muchinge $5. Hatina yakabviswa rini? Takapeta mukazopedzepe musi wa4 totogara naye $5 kuita mbira mukati mosamira dollars hatiatomupi pakati paya tichamupa $5 kodi makati amusonyora mari iwuno munoita basa rokuti aya mwakauya bozijumburu bozozvikatiya boti basha akwana rigore rakatopera 2025 kato 2026 chini ngadini tochidiundobatsirwa kudini tododini manje kubatirwe mweya raichangamira nyaya iri pabiudipiri ndada kutirapira nyaya padakaenda pajumburu ndakaenda ndikasvika pajumburu ndasvika pajumburu ndikaona baba ajumburu akanditaura kuti nyaya tiri kuisiya iri pasauroni pane zvese zviri kuitika tiri kuzvizwa asi nyaya yatinoda kuita panapa nhasi iwewe wazotumwa ndimambo kuuya kuno kotidaidza isusu hatisi kusumuka hatisi kuuyayo tiri kuda mhuri yekwamashanganise ibve ikoko youya pasabhuku kana kuti pamambo kwayapotera kuuya koripota kuti tisu takaita zvakashata mumusha menyu asi tisi takauraya mumusha menyu ndo zvaanonga arida kuzwa then maita izvozvo then tinobva tasumuka totofamba tozwa kuti mwana wejumburu uri kude chini tinawo ana mashanganisi then totizoti nyaya iyoyo yatazvizwa tochisunga todzoka kwani kwamambo sauroni kwayakatangira nyaya ndio zvawakanditaurira wana jumburu ropa jumburu wakataurira kuti watumwana changamira ndakavataurira wakavata kuti waridiwa kwachangamira saka varikuda kuti changamira aende ikoko kunovataurira ikoko kuti wekwajuiwe kwamashanganisa ndo akauraya mwana wavo vauda kuti ava vaende kuna sabhuku nyaya yavo vari kuti udii zvavari kuti varida kuti vekwa mashanganise vavo nyaya iri mamambo idzoka pasabhuku handichazivi kuti iprotoko iriyo handichazivi nyaya iri kuna mambo yoziya idzoka pasabhuku ivo vaiti hanzi kushuma kuita sei nyaya yakabudira mamambo sei vachida kubudisa nyaya yavo iri mamambo kudzosera kumba kwavo ko vakakuwadzana ikoko vakatemana ikoko iyo nyaya yacho yagara itori nemarekodzi ekuti itwa namambo tozonzi nyaya yanhu akatotemana asi nyaya yacho iri kuitwa namambo saurondo votemana ikokoko ndekupi kubarimbi kwamusika vanhu kwamuda kuti vanhu vekwamashanganiso vaende kunoonana nevanhu
vaakaurayirira munhu wavo pasina mambo handisikazivo kuti saka ndachiiswa pamberi pamambo vakaovhareitano kajumburu ivo vatori nenyaya dzavo dzaanoziva maybe pertaining nekufa kwemwana yeye handichazivi kuti tinoshuma kanganai ngekuti takatagara takatoshuma vakashuma kuna Satya. isati ende wakanga akatomira itoti Satya Satya ndakatorowe supu wakatorowe supu imimi ya nairi manamba is now tricky. I'm failing to understand, but I think kuti ana Jumburu they are like becoming greedy. Vanenge vakazoti nyaya isinzi yausvike pakurimba ikaenderero dare inozoryiwa nevanhu vakawanda bheta tiheteka iri handihi mari dzembozvuraii nditoripo kuti ndine ndichiita kuti nyaya dzinova dziri kunaisa mumamhuri dzini dzifambe zvakanaka. Handina chembutombobenefita kazhinji munyaya dzoti dzisane ndichiita ndechekuti mimi mune mine maproblems endinofila kuti mumasove mega imini pasina dare zvinodii zvinonetsa. That's where I come in. Not kuti ndeichida kudya ende kana dai kuri kuti ndikada kudya ana mahlanganise ndimo ndinodyira ndimo makapare mhosva imini. Ivo vana Jumburu vaakuda kutora kesi kuita out of court yeti havana kutombobvira vakaiita kana kutomboitanga vaitofanira kudai vakatoyo kudare kunoku kutotenda. We fought a war yekuti tibudise mari zauti ezvinhu zvakaitika around 70s isn't it? Ivo they had already given up. Maybe vane nzira dzavaishandisa havo dzavo dziri superstition whatever dzaiita kuti anza ibudi, but whichever way anza yaifanira kubudira kwawanda. asi haina kubudira ikoko imimi makatoendawo futi ikupi ikoko zvakatoperera ikoko, but chakaita kuti nyaya izoya chayauya koripotwa kuno isusu we did investigations dzekuzobata masamonzi kuzodai kusvikira imimi mauya mukazoendawo imimi koitawo mainvestigations internally because imimi mamusikatodiyo kuti hamusina hamuna chamaitozivo. Saka pane maprocesses akawanda akaitika at the expense of the Jumburus. Now vakuda kuti tichitora courtroom ino tese tochitakurana kuenda kwaJumburu. pamusoro ichakaviri zvinhu zvacho zvinoita zvoguma kunyatsofunga zveiteva kuti kuzvikorera. Ndikuona nyaya yatinayo iyi yoita seyambotanga yaingaitwa kutangana nekwasaurombo. Ndikuda kukubvisa kubvokumupusa chero asina anza but I know kuti I must pose the question kuti ndazva vechiti vakaende kwamusikavana ngavataurire pasi rato rimwe dare tichatopedzisira taenda ikoko ndo unenge utori nenyaya. ndinobva sekuti kune kwavakaenda kunozi kwachifu musikavana ndifunga ndiyo ndau yavakaenda kunozi kwachifu musikavana unoripota kwakaenda mupurisa ndo kunogara vanhu kwaJumburu. Now that ndobva sekuti vanhu vekwaJumburu vari kuti dare rino iri harina locus standard yekubate nyaya nekuti hanzi bora ichitaura ini ndinokunyatsomira anoanalyze fact by fact. Usauya to be found in contempt of court ndiko kutaura uri kuti dare iro harina locus standard munyatsoribata ibaba. Ndiri kuti imi muchituma hamuna kutuma ndisabhuku mukatora nyaya iyo iyi kwayakabva iri yakabva iri kwasatiya asi kuna satiya manje yaakuzirezi judicata nokuti yaachagoni kuchaibata ndosaka akaiforwardire kumberi kudare riri pamusoro pavo which is a superior court. Atindizvoka now that superior court yotuma endai noti vanhu ava ngavauye kuno ivo voti
dare rakutumaiwo harina nokasi standard dare iroro ngaritouya kuno kureva izvo kuti taakudzokerazve kulevel yasabhu kuti tizosvika kuti pana chief yedata togara tiri pana chief, and a lot of expenses were incurred as a result. Yes. Initially nyaya iyoyo ichizouya kunoku chakaita kuti nyaya iuye kunoku respecte kuti nechieftainship iri araba handindii. Yeah. Saka ini ndakutongokumbira kwamuri chief yafanana neyekwaMutambara iyaiyi makambofonerwawo ndimutambara itai ndine nyaya yako uno nemumwe wangu tinofanira kufonerawo futi musikana ndine nyaya iri uno noyendiri kuita yevanhu vekwako handindizvo. Ini ndo maonere ndiri kutofira nekuti chokwadi chakakwana ndechekuti vanhu vekwaJunguru kubva nguva yakatange nyaya iyo iyi hakuna wakamenshene nyaya yekuti hai nyaya ngaindokoitirwa ndipamusikana kaikuni takaramba tichiuya tichipuwa madebts nyaya dzichidhifeiwa dzichiitwa postpone iyo vachizviziva kuti havafaniri kuva vapinda before chief Sauro, which is wrong and illegal. Saka tiri kuti isu semhuri yekomashanganisiri because kuuya kuri panapa that is compliance. If we were non-compliant tingadaitika zvimwe, but because we are very very much compliant and tinotya kuti mutemo tauya panapa saka taakutoisawo chikumbiro kwamuri itape yafanana neyekwaMutambara iyi mobatawo chief musikana kuti vatidaidzirirewo anhu ngoti nyaya yacho itorwo kuno hakuna chief unozi haatende kubate nyaya as long as ari muZimbabwe muno unotende kubate nyaya. Hakunazve chief unoti ngoti maritirwe ng'ombe ndipei ng'ombe imweni ngekuti hatizi kuripira chief. Kana kuri kuripa imari yako kaiyo itakupa zviri kwauri kuti Mutape mwakatidetsera mwakatidetsera chaizvo thank you, but there is no law inoti chief anozoti ndipeiwo mari. That's not it. Saka hatiri kuita fearing of the unknown. Nyaya kana itoripo iripo isu tauya panapa kupepeteswa kukliwa of our name takapare mhosa here. Kana takapare mhosa ndiyo zvoita uripa Ini nyaya yedu mdondo wedhibho mukada kutarisa takagara ndakataura kuti nyaya iyi imimi pekutanga makada kutombonga kuibata zvekutonga kunga kuda ndikamutaurira muri kuti imwe ingozi endai mogara pasi mubatani murongani muweka kuti mamodalities fambai getting as much information as possible from your elders, from people who happen to have been there. Munatse kuzwisisa nemamwe matatizo mukazodzoka maita matara investigation mukatitsangamiri soti zvetaifunga hazvisirizvo takazofamba tikaona kuti pane zvakatoitika tiri kubvuma mhosva yedu maita madeliberations enyu maita mainvestigations enyu tudoti ndamutaura ndionai madhara aripo ayaka achafuma asisipo hamuzoidi hamuzoingoni. Saka inini I don't understand. I think kuti mhosva ikaitwa inoripwa, but kana vanhu vakuda kuti mhosva inenge iripo ikanga iine abvuma asiri akaikomita unga hakuda kulodwa futi kuziva ngei kana kuti mwakanonoka ngei aikare saka garai imwimwi mune zviri munetsa saka iboratsai kunetseka. Inini I think nyaya yepeyasvika unoziva kuti munhu wakuda izvozvo uyai nyaya yanyu tiri kuibvuma takakanganisa toda uripa handipo handizvozvi ndizvo zvacho ndizvo zvacho ka ndizvo zvacho izvi iwo wakati kudari murudiwa kodi ndakataura kuti muri kudiwa kudari kwaChief Sauro pane nhau yekutsakatika kwemwana wenyu zikazi eya nyaya takaizwa uyu goti wakatombosvika achiwataurira goti wakatomboendaiwo futi achitowataurira akati goti wakasvika kuno achitaurira asi ivona ngavauye through onini musikavanhu then tobva tahamba todzoka vanoda kuhambiri nyaya yemwana iwe kuhamba udzi ndo matsanangurira aikandiitira
pamusoro changamira kuti hanzi zvaanoda iri tozwa kuti zvaanoda chii hazviitwi out of court. Nyaya iyoyo ndizvo zvatiri ndiyo process yatiri kuda kuita. Mafamilies yekwavahlanganise iri apa, yekwajumburu iri apa. Uyu muparani panganai ana baba ako ana tete nana mbuya vari pano, mhuri yani yako, vana mahlanganisi, vana baba nevana vari pano, tiri mudare, ini mambo ndiri pano. Panganai wakakanganisirwa nyaya yekuti akaizwa mafambiro ezvakaita yakaitwa ndana mahlanganisi. Tino urombo, ivo vari urombo vari kukumbira ruregerero kuti takakanganisa, vari kuda kuripa mhosva yavo yavakaita kuti mweya wako udi uzorore. Saka tiri mudare muno muchitaura zvaurudi zvauri kuda. Ava veukama vachinzwa vako, ava vakapara mhosva vachinzwa, isu sedare tomineta zvataurwa kuti tizomeka sure kuti zvinhu izvozvo. Saka vari kuti zviri kuda kuti zviitwe inini ndiramba chida kufunga kuti kwezvaenda kuti zvoende kumapena itoyo kudzoka. Handisi kuti briefing first sitting yakaizwa, briefing yakaizwa saizvozvo rekuti ndaifunga kuti pafirst sitting ndiyo vaizoti nyaya itaizwa yabvo uyai ita ngoti kwakaizwa masitting yakaizwa izvo zvakandonyarara. Izvozvi manje petari manje tautanga kutransfer kuzi uyai toshauzive kuti zviri kutinyi manje, kuti kumashure kwesoko yaifambe zvakanaka. Zvataurwa nachangamire mazvinzwa. Changamire vataura kuti vanhu vekwajumburu vakazogara pasi mushure mekunge mupurisa asvika achitaura kuti mota yenyu yaibva yakuda kusvinwa. Saka vanhu vekwajumburu vanyatsotaura kuti they are becoming so great zvekuti vakuda kuti zvinhu zvavo zviitwe at village level, vachityira kuti maybe zvinhu zvavo zvikaripirwa munomu vanofungidza kuti pane zvimwe zvichanzi nachangamire ndipei. Ndo pane nyaya yavo badzi zvisesa chakanaka. Ini tauya zvinezvi tauya takazendame soko retakatasira panzira yekuti mushumo hauzi kuenda zvochomiridze kuti vazotumwa mupurisa kuende kwajumburu chikoro. Tauya tiiti hai vanouya panapa zvochiende mberi. Ndai ndopetakanga kuti nyaya yakazomiridze kuzoende mupurisa kuchikoro iyi inyaya yekuti kwazi hai vakati kwazi hai mushumo hauzi kuguma. Handipo pakazomiridze kuti mupurisa aende. Tochiuya zvinoiti hai nyaya zvanaka tokajumburu tinosangana nawo tochione kupetise panga pasana zvotochicha vanhu ava mushumo ava vakapasatiya vapasatiya satiya haana kuendesa mushumo. Saka ngatichikaunda kuti hapana mushumo wakabviswa pajumburu. uyo akaenda haana kuenda nemushumo uko mushumo. Saka ava vari kuti tiri kuda mushumo kuti tiuye, kana kuti vari kuti mambo sarombe nemakurukota ako uye kuno, kana kuti vari kuti nyaya takubvisa kwamambo takuisa pasavari kuti hatisi kuibvisa kwasaurombe, haasi kubvisa kwasaurombe. Vari kuti ivo ngakuye munhu unouya koshuma kotishuma, tinogona kukwasvikire kwamambo kana kuti pamambo simuonini musikavanu. Then musikavanu unotidaidza toendapo tozwa chimiro chiripo, then chimiro chiripo tachizwa tobva tatohamba navanhu vacho vana mashanganisi then tafata wauya tozwa kuti chimiro chacho chakamira sei tiri pamusikavanhu, then tasumuka ipapo toonesana kuti zvakamira sei, tozwa chawataura ichocho
tatizwa taakwendepi pasaurombe kwawakadini inzwa makakasi pari kurasika nyaya yako makakasi wakatumana changamire iwewe mira tinozwa imbonyarara iweyo makakasi aiwa ndinotaura zvandakazvachangamire taura iwe taurawo zvinonzi kwakutibatsire makakasi pamusoro echifu nyaya iripo ngeyekuti baba angu inini handidika haasimukiba asina kunyorerwa referensi ndimambo wawo kuzichienda woto woende kwamambo umweni ndo nyaya iripo tiripo baba kuri kubuda nyaya inzwa nyaya yakaitika baba mwana abuda mabudiro aakaita achibudira kwasabhuku kwana Satiya pasina nyaya yanga iri yakazouya kuomangarwa kuno yauya kuomangarwa kuno ndobva taita mainvestigations kuno kwecourt level tapedza mainvestigations ecourt level tikaenda kuinvolva wana mashanganisewo vakatadza kuzvitambira pekutanga asi vakazoendawo kuita mainvestigations ani avo vakazodzoka vakataura kuti inini nyaya ndezveshuwa tazvibvuma tine mhosva tiri kubvuma tiri kuda kuti tibhadhare chetaakuda isusu chacho kuti tizive kuti chii chiri kudiwa urupa zvikuitisa inyaya yatofamba kai saka next stage yayekuti takuingenja ana Jumburu nyaya yavo tatovaitira vasipo ana Jumburu petakaita nyaya pano wakambouya ana Jumburu ari kudiwa ndichangamira asi kuwana namatanganise nyaya ichibva kwaSatiya ichiuya kuno ichizobva kuno tichibatana machanganisi ana Jumburu ngasaite zita rauro kuti Jumburu achijumburuka takaitira nyaya yavo yapera ngavachiuya wapihwe voripwa ngozi yavakaitirwaba vachitenda inini ndiri kutofunga kuti wana Jumburu wachato uya kuti makabata basa Changamire nyaya iyi takati ane makore akutosvika century tisingazivi kuti ichadini makazozvifambisa sei tototi aiwa takazotodai tikadai ototi aiwa munofanira kuti toonoti ndozvendiri kutoexpecta from the Jumburu family since they never contributed in any way they never been here izvozvizvi saka iwo wati hazitora kuti kuuye munhu unoya nemusumo wekwamashanganisi aenda nemusumo iwo wochitora mushumo wacho wochiuya wanochiti iwo kuti ndemamashanganise yauya aitowirirana kuti ndio zvakaitika kuti patoita kuti tifambe tofamba aiwa tofamba iwo mira makaka ava takatofamba tikatozvizwa inini nditori kunokuka nana mashanganisa tisu titori kumhosva taakuda vakuritira vana Jumburu ana mashanganise vari kushandisa ini sedare kuti tichiripira takato zvinhu zvavari kuda kuita mari iyoyo ngavandipe ndini doro takatofamba ngavasanakirwa nekufamba unless ava dai vari kuramba dai ava vari kutoti tiri kubvuma tiri kuda kuripa unless kuti vari kuda kuti iwo watifamba kuzwa kuti mwana waurude zoitirwa ikoko ava vobva watobhadharira ikoko waruti hanzi tofamba kuzva zvinode mufi netochenge pasauro kuzotaurire inini ndisinauzwa zvinode mufi tozofamba futi makakasi wowo mira makakasi wakatumwa nachangamire kunodaidzira anhu ekwaJumburu makakasi look at me
wakatumwa nachangamire kunodaidza vanhu vekajumburu hauna kutumwa nevanhu vekamasanganiseko vanhu vekajumburu havasidiwa nevanhu vekamasanganiseka kuno vari kudiwa nachangamire nemambo saurombe ngavauye kuna mambo saurombe ngavasava vachizive nyaya yaka nyaya yavabirwa namambo saurombe havaizivi ngavauye kudare kwavabirwa namambo saurombe vochitarwa namambo saurombe chandakudaidzira ndeichi neichi neichi ndachizwa aya ari kumusana kwachangamire saunda haafani kuonekea ndopaakahwanda saka emajumburu paanosvika akahwande kumusana changamire ndiyo wakutaurira ndiyo nyaya iyi saka mukati ngauyeura wavhure dheki kusana ndiani changamire vataura vaona peikwana a lot of contradiction mukuisawo mwakatuma kune rake raari kuita ndo raari kuvhekisa nyungu jumburuwo watiwo kune rakewo raareketa ndazwe raareketa uyu kwajumburu wati asi kutaura kuti pai ngauyo ndinongohamba ndinongodai zvatauromupurisa babangu ari kuti ndinode referensi inobva kwachief saurombe inozobva ndekwachief wangu handizvo kuti ndione kuende kuna chief iyeye ngaanyore tsamba ndiyo referensi yangu referensi something right kuti ndinoda kuinvaitwa through my chief kureva izvo kuti chief ngaacoordinate nachief umweni chief uya watuya pano unodiwe iyo ende kwachief saurombe tadzokeri panyaya yemamutambara ndiyo chief yekutaura saka the only headway here ndeyekuti titeere zvareketiri kuda panapa final kuda zvekwajumburu handizvo vanhu vekwajumburu vari kunokuda rino but condition yacho inoti vanoda kusimuka reference letter yanyorwa ngedare rinoiti kureva izvo kuti vekwajumburu zvavari kutaura zvinogona kunga zviri legally sound zviri legally sound asi zviri kutaura makakaisamai hazvisiri legally sound because hatigoni kuti tapa superior court todzokeswa kuti inferior court nekutanga kufamba hapana ururamba referensi yamuri kutaura inei makakasi haana kuenda ari akaenda aine sapina leta yakabva muno ine leta hedhi yachief saurombe echienda panana ichiende kuna anhu ekwajumburu zviri kutaura anhu ekwajumburu vari kuti tsamba iyi ngainyorerwe chief musikavanhu handika kwete isusu direct ngaititaura kuti endai kwachiefmusikana oti iwe uya pano jumburu yo kamba yatakabata wayona yadiki iri kuti unodiwa musi waseve pataurombe thank you very much saka tichiita dare tinenge tichida kuti tibatsirane tionesane zvisingaiti tichibva tatoona kuti hazvidii saka ndangoti statement yake uyu it's not holding water hazvisenziwa kuti apedze kutofamba iwo achadozodzoka kunoku azodzoka kunoku ozonditaurira result yekuti panganai urude iti means kuti ndichataura kuti how do I know nyaya ndandiri kuita panganai unoda kutaura zvanoda tiri munomu tiri tese inini ndichizwa kuona kuti nyaya yangu yaperera ngoti nyaya iyoyoyo vakanoita the way like he's trying to put it across ikaregera kuzopera zvakanaka ichauya kuti kudzokererani because inenge isina kupera uyo akazwa nini akataurwa nani hazviso iwo zvitakuita isusu taakunyora tsamba inoenda kuna chifi musikavanhu ichibva kuno kuti tine nyaya iri kuno saka tiri kukumbirawo vana Jumburu kuti vauyevi kuno tichipedzisei nyaya dzavo kuno iye ochizosapina vana Jumburu kuti ndine tsamba yakabva kwachifi saurombe vari kutya kuti vakauyawo kuno without knowledge yachifi musikavanhu vanonga vamujamba itsika dzinosiyana saka saka taakuita izvo kuitira kuti leti musi wa 1
tinofanira kunga tichisangana naanadzimburwa inini vodino mouya ini ndinokurizenda nyaya yangu kuna ana jumburu. Ana jumburu votitiraiti ana musika vanhu vachona ana mahlanganisi ngavachiuya tichibva tochitanga kufamba ubva because as it is inini in a way mauya kopombera kunzi vanhu ngavapinde umunhu taane nzvimbo dzinoite kuti zvireruke ngavauye vapinde makashamburuka. Imimi muri kumusara kwangu you cannot approach ana jumburu munotemwa. Saka ndineni kumashure kwangu inini ndapresenta haakuzivei ndapresenta inini ndatoo part of you vitori mahlanganise kuna ana jumburu muchandibhadhara bhozi apa dai kuri kuti tiri kubaka burunditambisa frani tairi zheti kana kuti zhaba kurusungwa ndinokagwa zvemunondoona kuti ndasungwa wamwari mune muri kunditambisa frani saka handigoni kuti nditiba ndikusiyei muchienda uko kunoripa mhosva yekufa kwemunhu zvinhu zvisina kunga zvakabvumirwana hazviburi. Saka izvi taonyora tsamba inoendeswa kuna chief voda kuti ndafanai kuna chief sauroni muno vanhu vavari kumbira iye achaverenga tsamba obatana nana sabhuvani ake ochibatani ana jumburu kwataura kuti wauye meaning kuti tapedza zvetichaita zvese kuno ndichanyora futi imwe tsamba inobva futi kuno yaakudzoka kuna musika wanhu kuti thank you very much nyaya yanga yakamira so takazoifambisa so nejudgment yangu ndotomuisira enclose kuti ndo maitire ndakazodini ndakaita kuno ku thank you very much for your cooperation. And then I think it's what you the correspondence inongodiwa bhuku racho unoriziya kana bhuku racho unoriziya rinogara najumburu racho bhuku racho zita racho unoziya bhuku racho zita racho ayo bhuku racho sabhuku musukano ndi mambo tida bhuku racho ngoinde haataura arikutaura kuti jumburu wacho ndiye anodhiraivha mambo. Saka tikangopa mambo tsamba unobva apa akasvika kwamini mukasvika kwachief unoziya madaidziro anoziita. Saka ndikangosvika kwachief ndiyo unoziya zvaacho. Alright, but muvomalipaipanonyorwa kuti chief sauro chief musikani zvokumbira mubatana nekwajumburu ari mubvukure kwanhingi wewe kana muchiti hapana macomplications ngatiite izvozvo tomirira musi wa4 imimi mouya musi wa1 vouya tobva taita nyaya dzodini yopera. Saka I think togadzira iyoyo tsamba kuna chief musika wanhu. hakunombodzika zvangu nyaya yangu yanga yakanangana nakatiya wakaashire mushumo mumwe wakaita masparade kuti hai inini ndiri munhu kwajumburu asiri munhu kwajumburu wakaba ari mudare rezvinofana nekuyo kumusungisa kuti inoya
anditotidzire dhora dhora muneta zvino wakatidzire nguva teizviko zvafamba iye watore dhora kuodya saka tichauya inini ezezezinatimfurisa dhora iroro harisi dhora babhero rine nguva inota rine nguva ine ma1000s of dollars saka ndaite kuti muzivisakiya ndichauraona muno nekuti dhora raakatora unokaaareketa nguva inotora ari yazvinzwa tanga takazviona asi pane mambo kuti katiri darika hazviiti kuti uinsaite vanhu kuti madini kutora this munhu hamusi kuona kuti makabiridzirwa chi ndiyengoti munhu achazongotya kuzongoonawo chi ega totoda kutoziva kuti unokozi achagira anani zita emene kuti tinatomutoresana muzukuru wacho unonga ari vhesa zvinyini ndokuakuitandise kwangu asi handii kuzonoita masparesi ndokamangarikomvirira nyaya ende I don't know how iye wacho kumusika vanhu and the Dzumburus are going to rise considering that issue yekuzi hapana kushumwa hapana mushumo. Well, we can always be doing that kuno upon arrival. Tinogona kuvataura kuti hatichatauri nyaya yasatiyo, tinototangira ipapo kuti mati vauya ana mashanganiso vari pano vane mushumo wavari kuda kukupa, ndosaka takakudii takakudaidzai mushumo wavo wekubvuma mhosva yevakadini vakapana wobva watopiwa ipapo from mashanganise straight to Dzumburu. Then oti he mushumo taudii tauona tautambira, saka way forward vati vana mashanganise vati isusu mhosva yedu tiri kubvuma nemushumo iwoyo ende tirikuda kuti tiripe, saka taida kuti dai zvaibvira uyo mukomana pakanaatidini achizvikwa kuzi ari kudei kuti tione kuti pakuripa kwacho tofaka. I think that's the process yatatarisana nayo. Saka zvokuti satiya wakananzwa totombozvi hatichatauriba satiya tichatamba naye arega purazi satiya play the role in a way but mari haazofunga kuita pata wena yadhora. I think it's very little dhani haida kuzodini given kuti iye ndiye akatonga ari the fundamentalist. He's the guy who started the whole thing. Zvakangofanira kuti kana mukaenda mberi nesamuda muda kutora kuna chief vaDzumburu vane nyiji yekubvunza kuti ndiani akambotipota nyaya iyi at first. Izvo zvinhu asada kuzvibvunza ozvitoresa haiti zvingoto kuti ndiani akatipota nyaya iyi kuti zvenge kuti nyaya iripo vanhu vokumashanganise vakaenda kodziedza kudai ine ndaa vakatouya muno vakauya vaine zvavanei kana mashanganise mirai nyaya hamusi makaripota bai wakaripota ndiani Dzumburu nasatiya saka Dzumburu ndo akaripota aripota inini nobva mazungu tobva tasungwa isu saka itorai satiya ubva atisi kakauya satiya iwo wanga usitori sati anotiza kakauya satiya mudikuvati mukadzi uya wakakuitinesa chipo yalasi tarere takaita sati anautizaba satiya inondopera ari munhu uri ana kupamwe ana iwewe saka iwewe dzigadzira sapina kunani kuna satiya because pari kuuya vana Dzumburuka satiya unofana kunge ari ndiye uchanga achizoprezenda nyaya yacho from the onset kuti hapanonga achishaikwa point irikutaurwa yekuti ana Dzumburu anogona kuzonga achitoziva kuti nyaya iyi yakambozosvika sei kuno inofanira kunga iine unoti ndindaaine mareasons akaita kuti adii futi achitaura futi kuti chakazoita kuti adaro zvakanga zvabva
Nani? bhodha ndizogoni kuzviramba ndichizvitaramura unofanira saka isusu petinokunyora tsamba yekuenda kwamusika wanhu kura Sapina inoenda kuna Satya kuti ange azoriti Satya unogona kuimisisa nyaya iyi Ndozvendaona. Satya akasaiunga aripo nyaya iyi ndiye Satya ndiyo chaipurezenda nyaya iyi kuitanga kuti itange ndisatiya unoitangira tochizomwerizonareta hedu hatichinei naye yakosara yamatanganisi edu but munhu chaipinza kuti ndisatiya saka unofanira kusapinwa Satya without fail yasara kuretu kwacho kwaSatya apane mwana utori pekutanga ndiye wakaite kuti nyaya izonga iri saka ndati tikashaya Satya panapa tichashaya kupindura imwe mubvunzo always have an answer the questions dzinozoticonfuse Satya unodiwa then tozomusiya hedu asi undiyo chatisvitse pastage it's okay saka kupero kutikatamba ikomusiyenga vanhu Sapina rekuendesa kuna Satya vanoda transport yekuti ndende kwamusikava ndangomborimaidache